Saka inspiration yokuti muzotanga urwa zvinhu zvimudhara yakabva upi? Handizivi. Hauchazivi? Handizivi zvavo kupi. Makazongona makurwa mangoma. Nangorova chete. First record yako kwarekodera kupi? Choosefort. Choosefort record. Saka muchiri chimudhara musati musangane mawane. Asaka musangane mawane. Asoro musangane mawane. Ndetombotyiwa mamwe mudayisi ekutanga but isu tingotangira ipapo. Magangster emuZimbabwe akoke bvute. Pfuti anenge tichabata nabozi tozongosangana but atisangana hapana. Wana Silent Killer ndakainzwa naKonangala vachiti pana vanhu vanenge vabhadharwa kuti vacontrole dance. Wakambozvinzwa here zvinhu izvi kana kuti itoti first time yako zvinzwa? Asina muzvinzwa plus andibelieve zvinoitika izvozvo. 500 vanhu zviite mudaro. Kubva muchitanga mangoma musati mambozvinzwa? Asina musangana nazvo. Zvino pana vanhu vakabhadharwa kufiringidza zvinhu plus Fandana akasabotecha. Amene pana pamakaona here Big Papa pawakafiringidza dance sekuona kwenye mimi. Handifungise kudaro. Plus dai ndini ndakatodyiwa futi ndine tokutaura futi same izvozvo. Kuti vanenge vatenga nayo but timu ikadyiwa. Yadyiwa chinhu tokutaura kuti taibirirwa. Refa izvo aizokupridza pito but pasina kubirirwa. Maita. Sabda dama muri makangodyiwa maingofamba mukita. Kutaura vaiziyana taibva tatotaura vaiziyana naTembo man. Nachipas plus vabva vese chikungu. Maita. Saka in other words kuti pasitati mnadokota nemunhu anenge adyiwa. Ndozvazvinoita. Goma levus na Fantana. Okay, 7. Very good. Kushata kunge be. Iyawe kushata ka 7. Kushata sabawre. Kushata kunge baba watese. Shata zvokupiwa. Awadi 10 kushata kunge gudoraro wanireken. Shata kunge chipini wari. Ewo chase. Shata zvoku wina tiketi tipu. Shata kunge test. Netingwa cha vivu. Shata zvoku diwe cho shata. Shata zvoku tanglo tapatsaita. Shata kunge boys kai isina mara. Shata kunge kumberi kwe bezi ya tata saka. Shata vanongoti madzinde pizza vokunyana fanika expand bowinere saka amogara saro amukaneko amukane makaro ava amuka ndovagara pachikaro vamwe vari kubvunza kuti chiita akadaro mauto please depota musaite nawo please musaite pulo yaman Goma levus na Fantana. Expandable with that. Okay, expandable with that. Stretch out the picture and action in the institution. Expandable with that. And I want them to come back to the medical department. How do you tell me to say it? Rasta, never to see my book. Someone I want to do what I say. Yes, scoot. Hey, kaboom. Hey, I know music. I see you. Hey, once you go on me to plus Tata Muravanika. Never done. Uruzwana nakatsa. Wakundi vinura uyo chindiva wambaba. So, majipaka tipi oiri netizi ifani chingwanda pita chakaya. Ngori obvious kana ukashape 10 by 1. Hakuna suspecting ndikundari kufaya. Zvino zisi zingashikisei pasi pano asichekeshekesesa. Saka aiwa manyara fanika weru. Aiwa manyara vafambi vemadeko vemanheru. Gore rino mainda ugweru. Kwasibla wayo yakuzbuka zochisweri capital. Expandable with that. Guys, mawana sabada player mwacho chituzo totapinda zvedu munyaya tomatamba kurukura. Yo. Mugoma levus na Fantana. Strike Murmat Viper. Expandable with that. Okay, musatimbe jombo. Kana kutimba kama flash nenge ya mahobo. Bambo, please, amuzima uto. Pawe mremsuto. Manji apapa chapindiro ne mtundo. Chapindiro ne mtundo. Vashtunga. Saka udza sema uto. Yawe ya minda. Iwo ndiye minda kutona. Oh my god. Iwe. Saka. Ndoku jaka farga yenesi. Ndoku jaka farga. Expandable with that. Stick. Chizwa. Uri mwana we ure. Ndokuthatha kunge yenesi mai vako vanokechesa stereki baba vako ndimahobhoku hile vasikumbora handingazogona zvese ndiri munhu ndinotadzawo ndafera feta nyika yese ndine vangu vanondidawo
Yeah, man. from Expandable with it. Expandable with it. Strict, keep it in. Handing out to bonus, yes. Ndiri muno ndinotazawo. Ndavere feta nyika yese. Ndine vangu vanondidawo. Kune vese vandakatadzira. Mune venyu vamakatadzirawo. Chinzwa, asikana zviri zvituko. Ndadzidza selena dhinda simudza mapfumo. Captain, ndosaka ndiri kuti shungu, ngushu, saoliver dzichanditisa mudhara fanira tsvuku vatobhirivha kusvika patoda dhudhu mauto akamanya. Right, wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks. Tiri panapa pachivhitivhiti patelevision sina maside effect patinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo patinotsvaga maartist tichikurukura nawo padialogue with DJ Sparks. Muzaona nhasi I'm very happy because ndakahosta Mad Viper Expandable with Head. You know Mad Viper ndiartist vandakatanga kuteerera kubva kudhara long time. Vanoziva mangoma chaiche, vanoziva mudhanzo chaiche, vanoziva kuti Mad Viper anokila anouraya. Kuna wasingamuziva Mad Viper. Mad Viper ndiye artist aiclash nakona ngale musi wa30 ndo panga paine clash kugomba kucity sports center, saka akaclasha nakona ngale. Saka pane zvinhu zvakawanda zvekutaurika pamusoro pedhanzi irori zvakati ndimbodaidze Mad Viper ambotiudzewo side rake kuti zvakafamba sei. Ndizvo izvo chokwadi. Pane nyaya dzekuti kuna mafans anga akabhadharwa. Kune nyaya yekuti ndakadzokona ngale achiti haana kubhadharwa sada kuna achipasa sada kunzwawo kuti haana kubhadharwawo zveshuwa here uyezve zvakawanda vanhu zvada tikurukure. Do you still remember kuna vanoteera mangoma Mad Viper akamboclasha naSilent Killer nhandiripo padhanzi irororo. Saka zvakawanda tinoziva Mad Viper anokanda madhisi akadhisa vanhu vakawanda. Dhanzi rese pane munhu nemunhu ane line rake, pane paakambosvika achipfekedzwa naMad Viper. Saka nhasi tinawo panapa. I'm very happy. Mad Viper wagwan. DJ Sparks, ngutase. Ndakanaka mwana wamai amoti iri sei life. Pose kuti amene mimi. Aiwa takanaka isa munhu atisema works. Maworks akufamba. Wana rumanya. Alright, tisati tapinda panye cup clash nezvakaitika cup clash nezvimwe zvazvichitika madhezi apfuura. Since iri first time yakosvika panapa muri Zimbabwe ingade kuziva anonzi Mad Viper ndiani uye zvakakurira kupi? Mad Viper zita rake rekuberekwa anonzi Tanatswa Brema. Tanatswa Plus street chitaunika kuzengeza ndiko rakakurira. Alright. Right. Ndiko makatangira mangoma ikoko. Alright. Saka inspiration yekuti muzotangira zvinhu izvi mudhara yakabva upi? Njazivi. Auchazivi? Njazivi zvavo kupi. Makazongona makuru wamangoma. Makazongona nangoro chiti. First record yako kwarekodera kupi? Chuseport Records. Right, kune Chuseport makasangana sei? Pana levels ndakati ngonditsvagawo vangu ndinofanira kune song yake ngambonzi kuti uyu here, saka ida kuti titangidze pari mubeat rekuChuseport. Alright. Sazanganakizwa nesong yacho. Ndipo patatanga kutoziyana ipapo. Patakaurwa mangoma. But muchiri kuChuseport family kati makabva. Izvozvi ndindega ndoita zvinhu zvangu ndega. Alright, muita zvenyu mega. Ko manager, muna manager nemudana muti muita zvenyu mega. Management asana nayo. Ndamufuna naRauf, amuzoshanda naRauf. Sikushanda naRauf. For iyi base dzangu iteam rangu. Alright. Team areas. But as two big up yourself Rauf, because Rauf anda kuti muende kumberi. Though maybe kunangane mangu maitira vanozozviita hawo. Akanganise zvo. Akanganise zvo. But nyangu tingoro team rangu chete. Kuti ndio management. Alright, but Rauf anoshuvira zvakanaka kwamuri because pakandifona akanditi mudhara Mad Viper anga achindiudza nezvaMad Viper even mangoma manyowani Rauf anogara achendisendera mudhara mambonzwere chaMad Viper chinyowani icho mambonzwere zvikuitika. Aiwa big up yourself Rauf. Mudhara ndakuti kudzosera kumashure mbijana pamadhisa muri manda zvekudhisa saka mutyere mudhara musati musangane mawani. Saka musangane mawani. Asona musangane mawani. Ndetombotyiwa mangu mudhisi kutanga but izvo tingotangira ipapo. Magangster emuZimbabwe akoke bvute. Pfuti anenge tichabata tabozi. Tozongosangana but tisangane hapana. Vanotongopfurira ende tongopfurirawo kuti. Hapana anobvunza mumwe. Hapana anobvunza zvakadaro izvozvo. Mudhara. Saka boys mundiudza kuti mimi kana kupindura wapindure vanotosvika kana kupindura mangoma. Vanombopindurawo but vanombozama oneka vanogona but zvozongoramba. Asanongwazama. Ndakambona makambonetsana naSilent Killer makazota clash zvakazopera sei?
klashana kupera klashana kupera yakangoita zvakaitika pana kona ngale ai yakatopera we ai yakatopera pasina clash yakatopera akamhanya vanhu vakatarisa alright mad vibe alright pane nyaya yekutaurwa kuunzi kuchiko mastreets yaitaurwa ndakanzwa nasilent killer ndakainzwa nakona ngala vachiti pana vanhu vanenge vabhadharo kuti vacontrole dance wakambozvinzwa here zvinhu izvi kana kuti itoti first time yako zvinzwa asina mbozvinzwa plus andibelieve zvinoitika izvozvo 500 vanhu zviite mda kubvawo muchitanga mangoma musati mambozvinzwa asina mbosangana nazvo plus mucity sports mai makurisa kamai ungabhadhira mafanzi 500 azviite mda azviite hakuna zvinhu zvakadaro kasi ndo zvakutaura akuti zvonanzwa nepana vanhu vakabhadharwa kupfiringidza zvinhu plus fandana akasabotecha amene pane pamakaonere big papa pawakapfiringidza dance sekuona ukwenyu imimi handifungise kudaro because dai nditi ndakatodyiwa futi ndineti kutaura futi semi izvozvo kuti vanenge vatenga but timu yadyiwa chinhu kutaura kuti taibirirwa refa izvo aizokuridza pito but pasina kubirirwa maita dai muri makangodyiwa maingofamba mukita vaiziyana taibva vaiziyana natembo mani nachipas plus vabva vese chikuru maita saka in other words kuti pastatement adokotaura nemunhu anenge adyiwa ndo zvazvinoita alright but mdara kona ngala maisamutya here pafeya kuti ngoma yamaisamutya here kona ngala ndetotya kubirirwa kuti hakusiti sports ndokwanobirira ndokubirira kuti ndikatye kuti pakuimba aiwa ega nditoziyega angobvuma nodoko kudiwa mari wakanyanyisa chete ndosaka akabvuma but ega itoziyata chamhanya aitoziyata chamhanya wari but imimi pane nyaya yekuti anzi pakupinda taidonzwa kuti sei pamakapindawo imimi pane kasabotage kamakaona kuti hapana pane sabotage iripo makadonzwa kana makapinda zvakanaka tombodonzwa nani anodonza artist ari paposta hazviite izvozvo iye akaidonzwa ka pamwe ndiye akadonzwa iye but ina anda kudonzwa wangu watopinda zvakanaka but ungafunga kuti iwo fandana ane zvaakaitawo here pazvinhu izvi kuti dhanzi rizoende direction yayakatora kuti dhanzi zvitenge nyinji nawina zvitenge mauto azodonzwa asabotage kwaitwe sei whatever zvakaitika zvingave fandana ngave ari involved iri panyaya idzi handifungise kudaro azviita kuti fandana tone nguva tisiri tosangana tese zvokuti angambondifevhera azviite zvoswaya sembofa kandifevhera plus mafanzi ndiwaivhota wani fandana angangomira mumashure chete alright anyway big up Zigo ndona Zigo apinda boye ri mdara sorry mdara mugiri sei mbofanya mtu anaona abana damara uma anza kumira kana mbijana baba yeah thanks mimi muri mutugida atikukuziyayi aya makanaka ka this is chimomba timokondeleni ngakupe 50 muzabwerere $50 ngemi ndiri kwebande rikuya rikupisa izvo ramakanika right alright ndara pane imwe nyaya yafuta itaurwa nakona ngale achiti haana kupiwa mari yake saka ini ndakadhileya kupinda just because ndida mari dzangu handa kunge ndapiwa mari wakadhileya kupinda hanzi hamene zvaita vapushwa futi adhileya kupinda bvaazopushwa futi because angamira mari yake handozvavari mauto anonyepa but hamuna kupiwa mari mari takapiwa yange takatopiwa tese tiripo musi mari hapana masina kupiwa mari yake tozanitira pano azoshayechi zvekuzotaura taiwa but kutomboni ndini adyiwa futi zvaizotaurikere kuti aanda kupiwa mari
kuti iye kuti aizotaura kuti ndakupiwa mari tomboti ini ndinadyiwa nditi obviously ndeko dota anambotora paipe aifana kuti upesa nangoti ochi andopiwa mari maketa but munhu anoda mari zingaitoya zoti hambofa kasvika pacity sports paipe asati ane mari yacho. Alright, kumeeting zvakamira sei? Makaita sei? Makanzi muchatidzirwa na DJ1 zvakamira sei? Maizotodzai zvamakaronga kumeeting. Maiti muchatidzirwa sei? Meeting pane zvatikaronga maketa zvanzi mune munhu anouya nemari make 33 maketa patakusta FM futi mangwana acho zvakatorwa muZimbabwe yese ichitonzwana kuti chakuitika panzvoti takuti masarodza 3 maridhimu maketa saka ndinotora kuti zvinoita iri ridhimu rotoraridzwa kuti data iri zvinoita maketa. Alright, ndozvamamakawirirana. Ndozvakazowirirana izvozvo munhu wese atoripo mamakawirirana kuti achamuchatidzwa na DJ1 na DJ1 enge takatoti kuridzwa na Tanamani ndiye afana ngachiridza. Alright, ko nyaya dzekuti Fanana afana ngati pa stage, Godfather afana ngati pa stage, nyaya idzo dzakambotaurika sei mamakawirirana kuti chipa right tiri kumeeting Fanana ndiye atoti aina bozi zvanzi munhu chi ngasaudze DJ wake andamuridzira pamwe takapanzi munhu ane maridhimu ake maketa ina kuti handa kuridzwa na Levels Fanana avhataiwa matipepa zviite chichi aridziro chi na Levels bozi vanotozoti chi pane kasabotage kari kuitika maketa. Alright, sasa totsvaga mumwe DJ aptati ndopazotsoka Tanamani maketa so tifanira nokungwanikwa pastage pamwe ngoti hapana ikwanisa kubato maiki achintroduce vanhu pastage maketa meeting mamakawirirana Fanana asofana ngati pa stage, Godfather asofana ngati pa stage. But iwo personally vaida here kuti Godfather wanga wasiri pa stage kati wangosina basa nazvo. Haina sina basa nazvo ndechokutemba ndandorova nazo mumuterere mda Nomateerera. haienderani nemangoma yaanenge achirwa ana Mustafa anenge achirwa nakonangala azviita maite mangoma kuti ngoma dzangu idzi dzasiyana nechi enge vanoitoziva musi wacho kuti vari kudzokera akudzokera kubulawayo but kona ngala anotemba kana mafreestyle muna mambochika mafreestyle here mudaro imuri mafreestyle kati muri maida ngono Rwandandi ndetitembo zvangu zvandetemba yachitembo zvake saka munhu aizvitemba but pamwe yachitemba hane chirova futi because aitoziva kati mawana. Alright, ine mubvunzo wangu ndewe kumeeting. Alright, saka dhiri yenyu mamagara makatoripedza saka nyaya dzekuti zvoni hatina kupiwa mari hatina kuzoita sei dzanyaya dzekungoti semunhu anenge angosangana nezvaakasangana nazvo obva azongotaura but mari mamapiwa mari takapiwa before show. Saka guys, kona ngaleka I think next time mayotika kana mchinge matsamwa hamfaniri kuzodireka ma-names ana mntu akachipazi kuti munopiwa mari because vanotanga kutofunga kuti maybe munota se munopiwa mari zveshuwa ko matickets pakupinda maifana kupinda sei? Right, ina kusvika nevanhu vangu vakanawo ndakuzi pinda ichi madaro maketa isusu manje tati 5 maketa but nazonzwa here bhanza kuti the next day achibvunzwa najeki pane musi wamhino vamuketa phone call here iri palive right saka kona vana chakutonza vaina vanhu vanganiko 28 sachigamba vanhu 28 azonzwa zvodaro kutofungo wega maketa 28 vanhu ko pagate pane vanhu vangana vanenge vari papo wadatopindawo kureti vemaartist mafando panotangira confusion saka pamwe pacho ndiyakatozvikanganisiro yega angana 28 ine 28 vanhu ndishoti vakauya vari pai pakashata alright tada kuti timbotangambobata nyaya dzekutingo kutomboda timbodzokeera futi kucareer kuti career boy saka izvizvi pane zvamukutirongerwa mavideos mamusic ep pane zvamukutirongerwa wena taburitsa ep pamberi munana November alright richiri panguva yacho but mai manje ringe rabuda nemavideos alright tamukutitenda nealbum ndikuita anonzi Maximum Records edzo Maximum Records Natero Tero I think ndamba yatsomunzwa but kona ngaleka angona kuda kuchallenge round number 2 mudara are you ready kudzoka futi muchiita clash naye? zvinhu zvakatopera kare zvimudara maketa asi mari yacho ikaiswa ivapa hatuparova amudauti hatuparova munomotivate kune mari dara mari kandiwe sting kuchiitika imari maketa
because atogara itori nhuvo kwandiri ya panyaya dzekutukana chezvo but ya mari ndio yangodawo futi ndoswazi tata uye pastage but agara inova aindoziya indoziya yega konyaya dzemadrugs madvibe ona kuti anzi urwa madrugs zvakaipa ndakamborwa madrugs zvakaipa alright ndozvambiri ndakamborwa madrugs zvakaipa saka chii chakazoitika kuti muzosiya makazosiya sei makaenda kurehab here makaita sei handikutemera zibuba inozi pamutara ndebhezi rangu ikoko saka zvinhu zvingoti hane vana shongani nawo zvaisaenderana chi alright saka ndo pandikatanga kungoita ndichase ndichirijiso chi pesi maketa alright ndipo pakabva saka izvizvi asi izvi zvimabhuwa ndi ya asi pamadrugs amakamborwa ndapi handikwanisa mataura haazviti makarwa maomba acho handikwanisa mataura asi guka riri peri handikwanisa mataura maketa for guka pana walisa bad fiber guka pana expandable widede haguka varirambo haifeki ndona akatori panumber 1 because hapana akasaziye oratanga riripo kwacho ere vadaizonzwisisa wozoti kandikudai pana chibvunza mubvunzo mukuona chii toda kunyatsoti mamwe mayuts anzwawo kuti anoona kupinda muzvinhu panokwanisa kuzvibuda because kuna shinji kutadza kubuda mazviri saka takatomboona madvibe atati tichifarira achirwa ndanda ndika obva apinda muzvinhu zvipanobva agona kubuda zvinoinspire someone anenge achiita se anenge achiona saka zviright kushiya because ipast hapana zina past wamwe ane past yekuti akatoisa apa inoda sei inotyisa saka now unoti kudii nemadrugs unoti kudii kuronwa kuuyawo izvizvi zvinoita man of god anonzi prophet kuda kwashe joseph kuti say no to drugs and say yes to jesus. What's your take about nyaya yawo nyaya dzemadrugs idzi madrugs haasibo dj muona chi zvinhu zvokuti ukapinda mazviri maketa anoti pangu pacho unotopinda usikachi usingatozozivi zvazvifamba seichi pamberi amaketa saka pangu pacho kune maizi nokuti amadrugs haasibo handazozviona kuti kwasi kuudza munhu kuti zvinhu zvakashata so izvi zvinhu zvakati haambofa akazonzwisisa kana uchimuudza maketa but zvinhu zvokuti handikambotore nyaya yakareba maketa but madrugs chi haasibo chete maketa asi zvinhu chiripo ada kusiyiwa hakusiyiwa ndatosiyiwa especially vasati vatanga kuti maruva aya havafanira kumbopinda chi zviripoudza munhu kuti siya ukamudza kako kuti ndatosiya maketa ubva tanga kutoenda chi plaza rakakunakirwa nawo zvafanira nemanakirwa munoitwa nawo imai ina ndiri madrugs ere makasiya andakazosiya shuwada izi madvibe makarowa here madvibe asati kochichi kunedza mune makore mangani madvibe 23 hamuchiri mudiki ko asi murelationship murime tirimo mutete mwana wekuti magona kutara zita rake pana haisi handikwanisi kuzviita izvozvo handikwanisi kuzviita kati mungotaura kuti zita leta one pazita rake kuti tinyatsoona usikuchiita kana chingotangana kana achinzi ana munongoisa kana a kana achinzi messi unongoisa m tikuedza zoti mwana wekayo ari safe hakuna vamwe vanhu handikwanisi izvozvo mutya handizvikwanisi tj kwemimi chipotora leta remwana weyu ndibonzwa chipotora leta hatitoziya handiti chikukune munhu zikuona kumangoma kumanhirina makahostera pamota penyu vanhu vaiva vanhu vaiva kwandona nini dj Sparks madvibe ini ndakaroora kaini harisi kuramba kuroora makaroora but ko nhamba zabhenji ari mufoni menyu dzamakati bhenji dzadzi aiwa madvibe pana manhindi kukuinterview inini iwe ndisapozi kupindura mubvunzo nekubvunza vanopedza kufunga kuti bhenji ari kubuka imo musina kana bhenji ndakachena dj ndotambuzwa but amushayi aiwa hai ndakachena hai zvamanje manje ndakachena ndaimbozvita kudhara makatozosiyawo ndakazosiya ndaimbozvita kudhara pandakazongoroora avanati
saka ini collab pane collab yato kuna ngotarisira mudara collab sofa pana sofa hapana wati kona ngala akati amudara hasvo tasvona but ngatingogadzirawo chicollab bo ndozvebaza ndozvinhu zvacho tikatoita zvekutogadzira song kuite zvekuti totangisa futi opamhanya futi asi adonesa jira wakakusiti sports achitiza akamhanya kana right ko clash ya blot nayo makaiwonawo ndakaiona kaiti sei wakuona pana wakaonawo sei wakaona paine kubirirwa here ipapo kana kuti zvakafamba zachionawo iwe wakakula down ndifuri pane kubirirwa because mafanzi ndiaivhuta but mafanzi aitorambidza vanhu kutoimba but blot akaimba blot akaimba kana ndakaimba futi kana wakaimba futi mwana sitasa paposta shasha ndodzadziri kusaidu nova ndodzadziriwo sasa nikire munguti inowo here mudara kuna blot achitwa nova asi wakanziraita 7 out of 10 unomboita sei unopangani nokoti 99% wozosiya 100 handizikusiya 100 ko aiwa habo mudara I see problem alright ko maelders aunoretawo anoona unge aripo ndaapiwo muindustry medu muno medance ana boss gaga chipaziwa vana Jack Radix awawanda ana boss Pilani imimo futi ana DJ Swax ndimamwe anofantana anokuti andamuna ndambonesana naye sofa handina kana wani kana iona kuti wenikanganisa pakati handina but management mukuidere mudara totoida nokuti takati guys vari kuona Mad Viper ana manager akuda manager ari ready kuita zvemaworks zvebasa chaizvo manager mukutomuda zvekutoti kati munotarisa chiki pana manager satora manager acharipo ana DJ Sparks mubvunzo yenyu maomera wakaita abozokona chii ndida kuona kuti ndopinde pangu ndinoona kupinda kainini ndikatotanga tomhanya expandable widede DJ Sparks naiboys ndingaredza kuita manager ini amwambotadzi ndambo manager wani sisi for 5 years timanager squanda anonetsaka futi anoziva unoziva squanda amanager mukadzi murume ndomushinga futi murume ndomushinga futi ndokuti ndisa shamu kana kuya nemilitary pateni pangu kana wakadetsa shamu inini nyaya dzeshamu sena inadzo idzi munhu wese anokusana shamu enda bhafu hazizobudirira hadzibuda shamu dzacho shamu enda bhafu but mudara ini ndinoona mukuona zimudhanzo chienda kupi mukuona paine future here zimudhanzo muri kuona chinhu chedu chichifamba sei chine improvement here mumapindiro amakaita kudhara chikutoimprove asingaiti mega mungozionawo mega wandisbox maartist mangana angosumukira mamwe acho atosumukira kusiti sports ikoko inga mamwe acho achitoita kuti zvisvino saka tikamboti zimudhanzo bho zvekuti wakuita zvisvino ndarani ana maledido ana Genius Praga ana kuti DJ mzachi anokwanisa kutora nyaya dzemaartist makaita especially ndifana kutora vangu paredeem kutoti kuti anenge azodai so andikwanisi ndozvakaratira kuti Mad Viper ndowakushaya wakusaratira nyaya dzemaartist munhu akadhisa Benz yadhadza ndara ingoro atira Mad Viper ati yako haina respect yakusaisa Benz yamakurwani rikifaya kwa mutani anopfeka maketeni saka makazomosangana here V1 nadhadza mbosanganawo ndi muri 2 muchimbogarapi magarapi uchimudza kuti amukoma ingori ati here tisati mbosangana zvekugara tese chitaura tese timaza kusangana idu mangoma chete muchimboonesana kuti zvishuwa mudhara Benz inenge ikuti onge chigayo mashoko ako aya awaitaura ini ndozvinorovesa manje zvekubvunza munhu wacho izvo kuti kubenzi yazizoiti ndopanozvinova kupfurira miki unowo here mimwe mubvunzo alright aiwa mudara mune zvimwe zvamungade kutaurawo nemayouths zvamungade kudza vanhu nyaya yangu inini zhinji yange paCity Sports Center ende nenye kuziva kuti career yenyu iri kuenda kupi maworks totarisira maworks akawanda sei mune zve zvamungade kudzawo mayouths kana kupromisa mafans enyu ari kukuonai panapa
tichongopromisa ndandi but hamukambotora chimwe chinenge chachiya andingazigona zvese ndinoziva uiziya ndiri munhu totadzawo andingazogona zvese asongo yamudhara asongo yamudhara ndoda kuiteerera kana the whole day indandi sa ini ndakatoshambisikana mana zamuzati madhivhaipa ane saidi rindandi dzakadai isitanajera dzehundo bo dzehundo todzidawoka soti like atidzide hundo atiide unotodzida mutooneke papa pamvunzo yenyu ndehundo aiyosadaro kunyeperi naidi maina ndisi munhu wehondo asi ndoida inini personal handisi munhu wehondo but hondo kana chinge yatanga ndoida zoti dhanzo pandoona dhanzo rakanyarara risina na kutukana saka sisi nditoboikana munokonzeresa no dhanzo music yekuhoroka music yekuhora aifanira kuti daisiye romenzi hatiide kudhanzo bozi kachinge tikumangoma kaka zveromenzi zatimbozvidisi chakaita kuti nditodecide kuenda kusiti ngoma ndisaende kana tikwavingidi handi musiyana kana kuenda kwajapresa its because pfungwa ndozvekudaro techida kuti vanhu vaese tese vakavapedzana vanhu vakutotukana zvimwe zvinhu zvisiri bo saka wafana wakawinawo cup clash wakaita sana Mogo Vibes naLady D unoti chionawo saelder tichonga tine makorokoto right ngwaramba chirwa ndandi asi makamboteerera kana Mogo Vibes makambonzwa here mavekisa ake kana mavekisa Lady D Mogo Vibes pane one rakapedzisira kuroverera yanzi rechiko here hembe dzavasikachinji here iwo makamaflash aitaura saka makamaflash aitaurwa ndii hamuna kuzonomeke makamaflash kuti kungotindiwara chete yakutonzi original alright aiwa iri bo mudara saka pasocial media munobatikawo here mudara bo toida kumbokuonewo muchimbooneo muchitava live mudara mapese kuita live mamboitawo live tara samuzoona kuti hamunditsvage aiwa no enjoy madvibe pasocial media pane nhingi rinonzi page repatiktok ranzi madvibe official kunzoti payoutube unongoti madvibe captain iyo ndoziya iro ndopandonzwa mangome papo but kuzombokuonewo muri pafacebook muchimboitokana live kana patiktok muchimbobatikawo muchimbotaurawo netowana chichichichichi asi nambokuonewana munotuda tuwana aiwa maya munosanda tuwana munosanda se anda tuwana makaroora kai ndozvamambotaura ndakaroora kamwana asina mbokuonewo muchimbotaurawo netowana tumafanzi chichichichichi muchimboitawo live muchijoina muchirova mafreestyle tozvida kazvisezveze serious tozvida mudara kuti hatikugadzirisa muzogadzirisa saka ngatiti YouTube channel yakanzi Madvibe Captain handiti then TikTok Madvibe Official Facebook pafacebook ipapo matombotaura mega kuti asati muona mucha malive but anyati kuigadzirisa pafacebook amupo nyaya yati kuigadzirisa mari yakauya tikuzigadzirisa alright aiwa mudara pindei pafacebook mudara pindei pafacebook ana murambe ndichi daizika toda madvibe pafacebook ndopapino chidiswe nakona ngale usikazvioni hatimbodi kutozviona wese hatitombodi kuona chitumwa achitidhiseso ngaonekwe nemafanzi ake aiwa but isisu manje mafanzi enyu manje maula tipindure aiwa kana makasapindura kana ngoito kana kutipo chero signal kuedza kuti mandiripo tikuzigadzirisa tichi bo tichidawo pedu patinomboungana kuti chimbokurukuru kuti tichemone muri papo alright aiwa ko nhamba dzemabookings ndaza muchiti ongotaura kuti chii unozoda kubvunza akunzira ndakunzwa kuti uda kubvunza totora mafemo alright ko nhamba alright munobata pa078 anditi 324 9418 078 atangidze mdaro 078 324 9418 alright guys ndofunga manzwa nhamba dzekutaurwa namadvibe ndo nhamba dzanobatika idzodzo mufanira kumubata ipapo then moita business naye strictly business andini ndizvibasa
Kusizwe basa. Zvibasa zvinenge Zvisizwe basa zvekutandara kana zvekudhakwa kana zvekuita sei zvimwewo zvisizwe basa. izvozvo unobata pa 078 405 4480 Ndibona batsira. 078 405 4480. Bosi pamwe tisingati zvibasa ida zvechirombe. Saka unonibata ipapo manje. Uneza nataura idzi. Zvechirombe. Guys, namba dzone dzechirombe. Ana zvati pane time yekuti sikatogoni kudzwa nyaya dzekuti itore kodharini inoita sei. Inenge ngori iwe uri kupiko uri kumwira kubhawa ipiko tomboita seiko wakashkora uri kupi dzechirombe ndodzechiFT vana bosi obviously asotaurora kayo. Asati. Pamwe bebe rayo naasiriro. Unoziva. Unoziva. Ndakafara afatosipone izvozvo. Baby, mbere. Chingorema. Ndamusa ringtone ndikasakona ngani. Ringtone ndikasakona ngani. Ndiyo mangesina kona ngani. Ngwarira kumagumo. Chenjerera. Vana ndingawina ka. Hativagoni. Vanonererwa. Ndingawina vanonererwa. Vanokadyiwa vanonererwa nekunyepa. Alright, but mudhanzi izvizvi waitomboti kona ngale waitabvuma kuti kona ngale achadzoke. But nandini kona ngale ndaidzoka. But tomboti achadzoke ndiani mumwe munhu wamunoona kuti haari fitiwo zvekurova mangoma nemi. Nokuda chero. Nokuda chero. Ndoda kupeka kuti angu Epaton. Mazita ematisi ndambozitaura wewe. Aiwa utiudze kayo ione album uchishaudha vanhu utaura uchadotera mazita evati wakatendeukira. Wakatendeukira kuti hatichaite zvekudhara zvezvatakuita zvino. Kana ndikagone zvese. Tiri munhu zvakatopera papa izvozvo. Aiwa bo but nini hangu ndiri shungu yekumbopiwe kana niko. Waida tisiyane nemazita. Anyway, ndakazita mazita topesa takutanga dzimwe hondo. Unazonzwa imwe hondo yatanga chi yakunzi madivai pakati. Sparks akati. Titeze toziyana. Apa inini hangu nisinewe nongorodikwadzisa wako mupinzo womcrucify. Nematokukora ndimabvunza. Aiwa ndakukora ndiwadaira. Anyway, Mdara, thank you very much, Mdara, for coming. I mean, ndachingonzwa ngoti dema ngoti pongana ka1 kamwe ngekupedzisirawo. Isaidimo, aishati. Apa vana ungotora chiro. Yo, Sportsy, Repeating, Action, Richiging, Friction, Expandable with the Wanyadam, Nayora Tembay Kunemi Shetens, and he could find the cheetah subback than Prince Co. The ones who are in Goyimba Matis, no one wants pipe by a cambo yimbo as a peace part, and it is he was the papa party trick, and Goyimbo Chia Chofuti and a killer tea. So let in the bullets about my jamman that's Gaya Yaka, Moyo Mang Shungu, Tosakanda Nyora Chimbo, Kozang Sitan Terinico, and that's offended. Muchiziva ndine chipo zvinonge zvinoita seiko mumwoyo mangu mune shungu tusakana nyora chimbo ko zvangu zvichitariniko handingadzofendiri rombe muchiziva ndine chipo zvinonge zvinoita seiko saka mauto musaga mauto mu10 kg mauto mu50 ep iwe captain ndebata ep zvikanzi mauto takuvagadzirira ep mauya kuredhiyo zudari chipenya makuchotikona kunge magwinya ndikati makutotita vebuwe naye mina ndiwe musaite tikusuwe ndikati pano pashata uzama uti kuti vambokakata ndikati kona ngali zvakati ukutera mudhara wako zvakata ndikati ndakuparova futi nezvipikiri chiudza captain expandable wirede kuhanzi nakona ngale ndakumutsira Lazaro. Papa totomuchenda zingeti. Ati tazochinjana ndadzoka ndamadhvepa ndiya Lazaro ndiya kuti fana unozo. Ndiya Lazaro. Ndiya Lazaro. Kanjoko muti weruboza anyaro. Yeah, pakashata. Anyway, Mdara, thank you very much for coming. Mwari wakuitira zvakanaka tinoshuvira kuramba tichingonzwa mangoma muchiramba muchingotisawo shebheti munzeve imomo tichinakirwa tichinjoya. Ndo basa redu rekuti tinzwe mangoma nyamune muchiita saka makatongotiregerera mune matotokwadza saka
mati mukutigadzira chi-EP memanje koma videos mudhara munongoti bvumirwa mavideo kuda mavideos ya tabudisa ari andikazigoni zvese upane video dabuda memanje song yakaipa yakaipa maikuza singaita ibig tune kana yari yakana comment section guys munangotaura kuti ibig tune man ibig tune ende tisikuda kutumwa twakadaro abunda mangoma tusina na platinum prince nechi izvi platinum prince akadzoka kamuzimbabwe tuziri kuti akadzoka uzakadzoka ane mwana ari kudya anonzi Kalafuso ya ngadyake achadzokera futi kame manje futi ndiye mumwe expandable widede iri bomda. Thank you very much. Mune Zimbabwe ndasita tichitaura naMad Viper takakola down tichimbonzwawo kuti Mad Viper kuti sei vari kuzvigona sei life iri kuvatritawo sei zvikuratidza sekuti vari ready ende mangoma vari kuramba vachiita sei vachitikandira vasi kuzombomira kukanda mangoma mandhenya vacharamba vachingoita sei vachikanda tichazoona mangoma kuChusport from Chusport King mangoma anjouya because pamune muri kuChusport chemistry yacho neyazobhalanza neyazopinda zvatinonakirwa nazvo tinoshuvira kuti muzoita sei muzoramba muchiita sei mutoro wamandani kokoko futi saka with that we out.